Ndakwira dare magariro acho avari kuita ndozvinoita chi dare. Pindai mudare tinzwe. Makorokota ndakwira dare mukwasha wangu eh, akanga ambobvisiwo paakabvisawo saka ezvinezvi haana chaakahaana kuzobvisa rusambo nemombe dzedanga izvi zvinoshungurudza mwana wangu ari kumurova achimunyima sorry saka pfuma yangu ndandikuta se yandainga kuti andikuche pfuma yangu ana atezvara munoreva pfuma zvokurwa kwevana hamuzivi kuti vakarwira chii munopa fumuka Alright. Mkwasha. Zvataura nacho zvawazvinzwa. Unobvumirana nazvo here kwazvinosvika? Unotanga wati pamusoro aiwa ka handouya nababa. Pamusoro ipapa takupindawo mudare. Kuti pfuma ichadiwa iwe uchaenda kupe futi rake zvaoma chova. Unokashaya kwawazivisana vanokurapira. Takati. Aiwa baba. Pamusoro ipapa. Zvataurwa nedare ndazvinzwa. Mai vangu vava. Uri yakaita sei? Ndakatengesa fodya. Ukatengesa fodya. Mane nguva yakareba zvakadii muri mese nemadzimai ako? Mune 4 years. Mune 4 years. Mune vana vangani? One. Saka wakamboendesawo chii? Wabvisa masungiro. Wabvisa masungiro. Mwana ari ku Pfuma yenyu baba yakamira sei? Pangodzi mombe dzedanga. Danga rakaja sampo. Narasadza rusambo 3000. Mombe dzedanga rakaja 7. Ndikati kana iri mari anokuti mbichana 200 200. Alright. But pane pangazoda kuti netsei. Kuti makanga maakuya kudare asi tingotambira zvamataura mombe dzenyu seven. Kuti mombe dzedanga dzinoverengwa maringe nevana vanenge varipo. Saka tinoda kuti izvozvo munge muchizviziva. Tinenge tisingakurudzire kuti nyaya dzakadai sedzi mungomhanya nadzo kupi kumata. Dzimwe dzacho imbotangai makurukura asi ndaona kuti imi baba mune hasha nezvamukuti kana kuti makuhwa amuri kuudzwa nemwana wenyu. Iwo unonetsa mukadzi wenyu. Pamusoro tibvopinda pita vana mugere mese murume nemukadzi anei eh? Mune nguva yakadii mauya kumba pachiri pafupi wakauya kuzobvakachera nekuti tainetsana saka wakatiza Handina kutiza. Ndakati rega ndimboya ndimbozorodza pfungwa. Saka kuuya kwandakaita kuti ndizorodze pfungwa, murume haana kubvira azombotera kana kufona. Haana. Makanga marwa? Tanenge tichitonetsana. Kunetsana kuita sei? Kurwa here? Murume anga asisauye kumba achigara kumukadzi wake kumafidhiko. Ane vakadzi vake vaviri waakufambidzana navo. Mukadzi wacho aiti akandiona kutanga kupwatya achiseka akandifonera achindituka. Alright. Asi muchiri kumuda here murume? Murume ndiri kumuda. Iwe mukadzi wako uri kumuda? Eh, ndovada but vakangorongedzawo kumba ndisipo. Wabodi kuvateera. Wabodi kuvateera iwe. Wangateererei iye ane dzimwe haranga mbiri. Anopa ukashatezva. Atezvara vari kupi? Vari pano. Alright, aiwa, baba vari pano. Eh, nhau zvadzinoita ndezvekudai. Misha dzimba dzedu dzevana vedu ava vadiki dzinotoundiridzwa nesu. Ndizvo? Ndosaka tichiti isusu kudare huya nababa wako kureva kuti iyewe baba ndiwe unoroodza mwana. Hatiri kuona? Ndiwe unoroodza mwana mombe dzino dzinoenda kwatezvara vake dzinotobva mudanga mako. Ndosaka uri kuona kwakuuya mutemo wekuti kana mwana akapara mhosva sunga baba wake. Atisi. Eh? Zvinoisiro tinoziva kuti mombe dzinotobuda mudanga menyu baba. Eh, muri sabhuku here? Muri sabhuku? Nhau idzi munodziziva zvakanyanya. Saka mukwasha tezva mukwasha uyu mwana wenyuwo kusateera kwake imi hamairegera nenyaya yekuti ndokwamuri kuziva kuti makaburitsa pfuma ichienda kunomuroora mwanangu chii chapa kuti udaiso naadzimai imi ndima itopa pressure kumwana kuti enda unotora muroora wangu adzo ati ndizvo mm. teera kwate zvangu muri sabhuka munoenzanisa navo zvino pressure aifanira kubva kwamuri mwana uyu ainge akateera mwana uyu Mazuva ano ese hatichada mwana wekuti akaenda apedze mazuva uchitadza kuteera. Kune zvirwere hauzive zvinoitika ikoko. Atiti unofanira kuteera mukadzi wako. Iwe tezvara ndiwe unotaura mwana wako teera mukadzi. Asi tezvara kana asiri kuda muroora iye toti ndiye ari kutaura mwana wake kuti siyana nazvo. Ndiye anogona ari kuti siyana nazvo. Hatini mazuva. Zvino isu toda kunzwa muromo watezvara muno pamusoro pepfuma iri kurehwa natezvarawo uyu kuti vanoti kudii nokuti ndovane danga. Sekutaura kwamboita mambo usigaroziva kuti vanatezvara rinodiwa pfuma. Ichokwadi ndiye mwana wangu mukomana mukuru uyu ndiye muroora wangu bedzi handinaye handina mumwe muroora zvakare. Mwana wangu paakasvitsa shoko kwandiri rekuti ndoda kuwana zvirokwazvo ndakapinda mudanga mangu inini ndakaburitsawo nyati yangu imwe chete ndikaitengesa ndikawedzera pane zvaanga anazvo kuti iende kwatezvara. Muzukuru wangu wanaye ndiyo imwe chete ipapa ndinogara ndichimurayirawo kuti bata bata kwaunoita unofanirwa kutoingira kwatezvara kunoda jeredzwa kunoda kugadziriswa mungava wakasiira panzira asi changamire nhau yakandivava ndeiyi varoora vangu ava Havana kudzingwa nomurume. Varoora vangu vakati ndiri kuona mifananidzo yemamwe madzimai mumafoni yekuti murume wangu ari kudanana nemamwe madzimai. Saka ini ndakuenda kumusha kwedu. Ini ah, izvozvo bedzere nai muroora ndozvaungaendere kumusha kwenyu. Vakanzi ah, ndizvozvo. Ini ari kuzviziva here kuti makuenda? Vakanzi haana zvaari kuziva asi ndato haya rori ndizotakura midziyo iende kupi? Mumusha. Saka zveshuwa rori yakauya usiku mapast 8 ndobva vatanga kurongedza midziyo yacho ndaisa mvura imomo. Ini zvakandibata changamire ndinotaura pamberi pedare ndobva ndaenda kumba kwavo vagere neati mangu ndobva ndanoona vachitakura zvinhu zvichaisa murori vakatanga kuisa chibage mbeu vakuda kubudisa mubhedha mota yanga yadzimwa malights handizivi kuti driver uyo akazondivheneka sei ndobva anditi kuuya akagarapo ndiani ndobva atanga kundi Ipapo akandiharasa changamire, haana kundipinda zvakanaka pamba pangu, ndobva atanga kundishaudha akati ah, ndoda kupfura nepfuti, akamhanya motikari kwake kunotsvaga pfuti. Dzamara vakakidzani vakanzwa ruzha vakauya, uyu ndobva vaona kuti pana apa ipa driver werori ndobva arivhesa motikari yake ndobva atiza. Saka inini nanhasi zvinondibata kuti muroora wangu ndiyebedza ndokuziva ende ndinoda kuti agare pamba pedu asimudzire rudzi rwedu asi zvirokwazvo here muroora atikutsvagira pfuma ndiye akutiunzira vanhu vakuda kuuya zotirwisa pamba pedu nepfuti mapedza tezvara mapedza mapedza kwasha sabhuku ya ima tezvara mwana auya pamusha muti kwakanaka makaribvunza eh, ndofunga mambo andakutanga ipapa mira mbijana iwe eh, ndofunga ndakambogore rapera ndakambotumira vanzvadzi vangu vadetsara muchii nemurume wake achiti ndikurohwa ndikudai ndikudai. Ndakati kugadzira chii nyaya kwasha wangu hana kana chaakaita se chaakapindura kuna hanzvadzi wangu. Ndobva ndazotumira futi mumwe wanzvadzi kwasha wangu hapana chaakaita se chaakapindura. Ndobva ndazoenda ini direct ndikasikuona amukurungai wangu apa. Amukurungai muri kuti kudini magara ari kuda chi vana. Amukurungai wangu wakandipindura kuti mwana uyu handina basa chi handina basa naye. Ndakabva ini ndakaenda kuna vakoma wavo ndikati naye amukurungai ndauyawo ndoda kuziva magariro ari kuita chi mwana wangu kana pane mhosva yake mwana wangu unouya kwandiri motaura kuti mhosva yake yakamira so ndisaka kuna sadombo wenyu akaisa se akaunza mari togadzisana chi tega ah, vakati amukurungai nyaya yenyu yakanaka siri muroora wangu handisi kuona mhosva yake asi muroora kaya pana pakaisa chichemo unonzi awiri kumba kwani kwa kwemukoma wacho kwemukoma wenyu ndina atezvake munokuendere kumba ku zvikanzi nyaya yenyu ina handikwanise kuita se kuitonga imi zvamanengereka imi zvamasarudza musarudza kwamuda kuita se kuenda ava mukuru kakandipinda kuti ini pfuma yenyu ina demand yekuno mukwasha wenyu kwandiri handizese handisi mukwasha wenyu ndomapindiro wakaita se wakandiita right e, nyaya iripo ndeyekuti e, mukwasha iyewe nemudzimai wako ndoda kubvunza iyewe mudzimai wako unomuda eh? iwo murume wako unomuda right ko iwewe chakakupa kuti utuse mudziyo inyaya yetunhu rumafoni eh, nekuti mukadzi uyu aindifonera mirai pane mukadzi here akambouya pamusha apa akasikuti ndiri mukadzi wanhingi nhingi akafukuharasa pamusha aripo hapana asi nhau nhau yakonzeresa kuti iwe uzosvika ipapa inyaya yekuti eh, wakazvionera musikana waanenge achitaura naye ndizvo eh, ndoda kuti ndoda kuti ndikuudzei mufunge imi mese mati uyu murume wangu ndokuda uyu mukadzi wangu ndokuda asi zvamuri kuita izvi zvinopesanisa vabereki venyu mm. muri kuona mm. vanhu vabereki venyu vanopesana uyu tezvara ari kuendawo kunobvunzawo hanga vanhu vanobvunza vakatogumburwa kudhara mm. nenyaya yemunhu wakanga achida wakuburitsira futi ivi munoenda nerori musikuti takututa zvinhu izvi takuenda chakakupa kuti udaro chii nekuti takatanga taenda kumba kwasekuru sekuru vaimbopota vachitigadzirisa saka sekuru vakabvunza kune murume wangu vakati ndiani wakaisa pafoni apa vakahagana vatanga kupindura sekuru vairafu ndopakatanga kupindura sekuru vairafu ndobva vavatuka sekuru vaya sekuru vaya ubva vati zvoni inini handina chandichataura kana kutsura nekuti murume wako haatsuriki saka ndakuenda ndakuti sekuru ini ndakuenda pamusaka pezviri kuitika kumba uku murume haasi kuuya chikafu anga kusatenga achipota achituta hembe dzake achienda aenda kupi mukadzi wake eh, nhau iripo tanzwa inini baba wako iwe achitaura kuti muroora wandoziva ndouyu ati hakuna mumwe munhu waakamboona pamusha ipapo achiuya apo munhu waanoziva ndiwe kuti ndiye muroora wangu chinhu chavakashamisika kwavari ndechekuzoona pari kuuya rori yekuti wakutakura midziyo yako ende and after all rori iyoyo eh, yanga ine driver aipenga akazosvika kuda kuti hanzi ndinopfuura hatiti ndinokuta eh? inotoo mhosva imwe futi hmm. yemunhu iye wakatsvaga rori eh, saka uri kudziona zvadziri kuita nhau dzako saka isusu tiri kuti tiri kuda zvedu kuti tifambe nenhau imwe chete yatezvara vari kuda pfuma yavo asi nyaya yenyu iyi inyaya inofanira kuti igadziriswe Musateedze zviri munyika umu zvakawanda vana vakadzi vakawandisa kupfuura varume rubatsa ndosaka muchiona pressure ine varume vakadzi vanenge vachidii vakawanda saka vanenge vakutodawo vevanhu ivavo muri kuzviona asi tinokurudzira kuti munhu mira newako hatiti mira newako ndozvatinoda izvi munhu mira newako toyawo nyaya dzimwe dzinoitika ndedzekuti eh, mafoni aya makateedza misha inoparara mm. mafoni aya makateedza misha inoparara chinhu chinonzi foni ichi eh? Nokuti chiri kubva chauya chichitaura kuti ndokuwana tosangana pamusasa here? Yes. Nenguva dzakati yes. Hatiri kuzviona. Munonzwa kududuvirwa nazvo kuti murume wangu. Nokuti mimi shanje hatidzirambi rudo. But shanje dzacho hadzidzo dzinosvika pakuti mudzamare mutute zvinhu kuenda. Ai. Maifanira imimi kuona kuti zvinhu zva zva zvakudunduvirai umu. Endai pamberi pavabereki kana kuna amai chaiyo kana kuna baba. Ini baba eh, hmm. zviri kuitwa nababa vanenge ndazvitadza. Nyaya idzi dzakadai dzakadai. Hatiti sekuru wamuri kutaura ndisekuru wavo ka. Vari kutoonawo kudumbirwa nenyaya idzodzo. Vakati uyu ndakutadza. Because ai rafu futi sekuru anofanira kugadzisa nyaya idzodzo. Nhau dzese idzodzodzo inyaya dzekuona ndaedza kuna sekuru but chinzwa ka from the horse mouth baba vemusha eh? Hamutadzi kuvataurira baba kuti baba muchiona upenyu hwatiri kurarama panapa mm. nokuti ndiye ndivo vanokwanisa kuzotsiura mwana wavo hati ndizvo iwewe nyaya yekuteedza vasikana iyi mambaro iwewe uda uda kuparika uda kuita zvipari isu vamwe tinazvo izvi unovachengeta kana kuti kutoda kuwedzera nhamo pamusoro mombe yakaenda kunorodza uku imombe yabuda mudanga mababa nhasi tezvara ari kubudisa imwe pfuma ari kutaura imwe pfuma yaari kuda mombe iyoyo ibude futi mudanga mababa ivo vakada vauri kudanana navo ikoko vada futi kunangana nedanga rababawo hatiti kuri kuzoona kuomesera kwauri kuita baba wako kwakadai futi eh? Mabereka mwana wenyu muri kutarisira muno upenyu hwekuenda mberi hwamunonyatsoona kuti isusu tichaita mhuri yedu pano ichatichengeta ichachengeta ana asekuru futi Zvino imi matanga muno mwana hwani makuda kupesa varume vavira mapesa iyeni ndomuda kupesa vana chokwadi wapesa ivo vari kutoti makaita zvakanaka makandirukanisa ukama nevavo kana vakaona nhamo vanoenda kuna mukurungai naye mukurungai izvozvo izvi ndine dhonza rimwe chete naachikumbirawo kana uri rimwe dhonza rekuti ndibatanidze rinouya kubva vakatorimisa gorero nokuti ukama hwacho wakaunzwa nei zvino imimi imimi kana maakudaro so maakupesanisa vana hatiri kuzwa iwe wakatadza futi kutora rori ichituta zvinhu ndozviri kurwadza tezvara wotuta zvinhu zvobva pamusha kuda kuti waendera futi uyo haana mhosva haana mhosva nokuti haana kuramba iwe ndi wakashatirwa nezvinhu zvakaona mufoni atiri mazvo right atezvara muroora wenyu munomuda adzoke kumba atiri muzvona iwe mudzimai wako unomuda Haana kupindura mama. Ngaapindure. Haana kupindura, ngaapindure zvinonzwika. Ari kumanikidzwa here? Hey, vakawanda kusimudza maoko. Eh. Eh. Ngatitange ne A. Yeah. Simukai tikuti renyu. Eh. I'm sorry, makurukota. Marvelous. Marvelous ani? Muri chii chivava? Ndiri sisi vavo. Muri sisi vavo. Alright, taurai tinzwe. Eh, munin'ina wangu aitifonera kumba uko. Akati sisi ini handisi kugara zvakanaka kumba kwandigere uko. Mazuva ese aingofona achichema, chiiko chikunetsa? Ana atete vakauya vanganiko kuti vazogadzirisa nyaya dzako? Zvikanzi vakauya vaviri. Ko saka sei nyaya dzese dziri kuramba dziita sei? Ko ana sekuru vako vamboenda here? Zvikanzi ndakaenda. Ko saka chikunetsa chii? Zvikanzi asekuru vakuti ndakundigogadzira nyaya yemuzukuru wangu. Ndobva ndati alright. Saka iwewe decision yako ndeipi? Hatingakutume kuti ibva kumurume wako nekuti iwe ndouri kunzwa mudumbu zvazviri kuita. Ndobva zvanzi ah inini mukoma magariro andiri kuita ndingatozofa. Ndingamuke ndakanzi ndaita se ndafa. Saka inini uya anongonditora ndiende kumba ndinodi kana murume wangu achindida achateera kumba. Vatati alright. Tobva taenda kumusha kwake vatasvika. Vatati hatichatanga tanoona asekuru hatingangosunga panapa tisina kumbotaura chi ana asekuru. Vataenda kuna asekuru vemurume vatasvika asekuru nyaya yataura naye ndeyakati muzukuru ari kuti Ari kugara so so ndofunga ari kuti akambouya akakuudzai zvikati asekuru vakati zveshuwa muzukuru aiuya achindiudza chaitika chega chega kumba aiuya achindiudza muzukuru kuti nhasi padai nhasi padai nhasi padai. Zvikanzi tikati saka asekuru tinoda kuti munotipirawo nyaya yekuna atezvara vedu sekuti dzimwe nyaya dzacho dzaitaurika ipapo mambo wangu dzanga dziri nyaya dzemubedroom asi nyaya dzekuti izvezvi munin'ina wangu kapa anoendi kudedere kana kuti kudii kuti ataure nyaya dzacho. Saka ndakati handingaende kunotaura atezvara nyaya dzakafanana neidzi regai tiende kuna asekuru. Asekuru nyaya idzi maidzigadzirisa sei? Zvikanzi ah muzukuru wangu ndakamukondika. Saka ati saka munin'ina wadati regai ndikuenda kumba ndinodii ndinozorora. Endai munotipirawo nyaya yekunani kuna atezvara. Ndobva tauya navo asekuru vaya. Ndobva tasvika kumba ndobva vati regai nditsvage muzukuru zvakare. Ndobva vatsvaga mumwe muzukuru vamuwana paye vanga vari varume vakuru vanhu vatiri nezvavo vamuwana ndobva tambogara mumba memunin'ina wangu bva tambozeya tega nyaya iyi tazeya tega ndobva vazoti regai ndiende kunopira atezvara vaenda kunopira atezvara atezvara vakapindura mhinduro yekuti handingamupe decision zvaafunga ngaaite ndobva mhinduro yadzoka ndobva yatitaurira mhinduro kuti zvanzi zvaafunga ngaaite vatata horaiti Mhinduro yataura atezvara wana amwene wainzwa here zvikanzi ah ndainzwa nekuti ini ndinongorohwa atezvara vangu varipo pazasi apa havandi uye kana kuzonditakanutsa kuti muri urema eh, amai amai pamusoro nhau yatinayo panapa eh, tatonyatsoona kuti ndimakaunza rori kuzotuta zvinhu Garai pasi. Eh, uyo ataurwa kunzi akatuta rori. Saka rori iyi kututwa kwayaiitwa tiri kutonyatsoona kuti zvinanasisi vacho mukati. Zvabuda pana ndo zviri kutaura. Saka isusu zvese izvozvo hatisi kuzvida tinoda kuti tiumbiridze imba iyi. Kana vachipararana vanopararana vega. Hati imba dzinenge dziri diki idzi dzinoda kuti tidziumbe vedu. Hatidi? Vana vamazuva ano vanototsurwa nesu vabereki. Nesu vanhu vakura. Otherwise dzimba idzi dzinoputsika takadziteedza maitiro awa. Hatisi kuda kuti tibude kunze kwenhau. Nhau ndeyepfuma iyi iri kutaurwa. Ndoo yanzi nemukwasha panyaya yepfuma wati kudii naye? Atezva nhau yataurwa yepfuma. Tichabatsira mwana kuti tione kuti atezvara zvakaitwa chimwe chikamu papfuma yavo. Saka totarisira zvarini tipe nguva tione imimi atezvara. Ngati pari zvinhu zviri kuna October, October kutopera kwake tatopinda muna Mbudzi. Zvita. Tinoti ipapa patinongopinda muna April tofanira kunge takaitirawo chimwe chikamu chavo. Ko muroora wenyu munotora rini? Haana kudzingwa akaenda ndati munomutora rini? Rori rori zvayakauya iyi yakazotiza ka isina kutakura zvinhu. Saka rori zvayakazotiza isina kutakura zvinhu zvinhu zvakasara ka. Zviriko? Zviriko kumba. Eh, baba, mwana wenyu uyu ngaadzokere kumusha kwake. Akwadza. Pfuma yenyu atezvara apindira mukati. Ndiwo akambobudisa mombe yamakapuwa. Vari kuti ndichabatsirana nemwana kubvisa pfuma iyi. Saka pfuma iyi eh, takutoitarisira matauriro aari kuita muri kuzvionawo sei? Aiwa, ini hapachaka pachandoda kungoti vanhu voita sei. Saka right, isusu toiti pfuma inobhadharwa end of April. So zvamuda? Isai end of April kana kuti isai pa 30 April. 30 30. Pfuma iyi kudiwa natezvara. Eh, tinotarisa isusu kuti papfuma iri kudiwa natezvara zvamuri kutarisa zvii? Mombe dzinobviswa chikamu chikamu, hatingabvise 8 imi nomuwana mumwe chete, chikamu nechikamu. Eh. Vanhu ngavabereke. Iya. Harimona. Tiri kuda vanhu munyika. Nyika inoda vanhu. Dai muchiudzana mumatare so nyika inoda vanhu. Eh? Saka isusu tiri kuti pfuma ngaiuye zuva rekuudza pfuma taritaura. Aa, chimirai. Dare rinei ndoda kuti muzive chimwe chete. Vanhu vakauya nenhau kunoko vanenge vachitarisira kuti eh, vatongwe nevanhu vanenge vari muno mayasesa hatiti imi munenge muchiteerera asi hazvirevi kuti unotadza kupuhwa mukana munopuhwa mukana naye pano nepapo ehe nokuti idare hausi musangano mapanza idare saka right nyaya iripo ndeyekuti tezvaro tapedza musi wa 30 april pfuma inenge yauya ine chimiro mazvinzwa zvandareva pfuma ine chimiro yatikutarisa by april end of april mukana uripo chaizvo nekuti aona isusu fodya inenge yadi yatengeswa kuroora hakuperi chataitira izvozvo makambobudisa imwe mombe makaendesa hatiti hatiti mukuzvaona saka isi takupewo nguva ipapa hatiti maona mozobvisa imwe pfuma inouya asi mwana ngaadzokere hapana nyaya tapedza mambo ndandifungidzira kuti aiwa tapedza kana mambo vapa mutongo tapedza wese anga ane chiri kudokwaira ah. mukati make hachisisina basa hmm.